Right, inzwai kavazukuru, inzwai nyaya iri panapa. Mazuva akapera wawo taimbochema tichiti maselebhu ngaataurewo zvaanotaura, especially kana pane zvinenge zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Handiti muchiri kuzvirangarira kuti taichema isusu tichiti macelebrity zvino kuvatuka nekuvatuka, handiti muchiri kuzviziva? Ndo nyaya yandauya nayo iyo. Right, kana ungasati wasubscribe to this channel, I kindly ask you to please subscribe to this channel. Also don't forget to press a notification bell kuti pega pandino upload a video because ndinozoita every day unobva watoziviswa. Also kukomenta nemalike enyu arikuita mashoma, chii chiri kuitika unombobaya kalike akatengesewa. Thanks very much wazukuru. Inzwai ndabva ndasanganawo nemukomana anonzi Sekalas, handi Sekalas tomuziva katawanda boss yala, handiti right. Anga achichema achiti izvi ndosaka tisingazokomende panyaya dzepolitics, handiti ndofunga ndogara ndichikuudza kuti kana ndichitaura batai mubatisise mazwi kuitira mangwana. So ndo zvinezvo zviri kutaurwa naSekalas kuti hatikomente nekuti tikakomenta munopidigudza mazwi, moshandura zvatakanga tataura zvisiri izvo zvamune makuzotaura, especially kuma social media ikoko, handiti amenoti tinozviitirei chaizvo wazukuru. Inini handifari, especially kana munhu asina kutaura chinhu, especially kana dziri nyaya dzepolitics. Ngatisataure zvinenge zvisina kutaurwa nemunhu. Ngatisataure kungotaura zvisina kutaurwa nemunhu because macelebrity vazukuru vangu, handiti navo vakangofanana nemi wazukuru, vanhu vakangofanana nemi. So kuti azonzi akataura zvakati, ende munoziva here kuti izvoni shoko rakaipa ndiro rinofamba zvakanyanya kudarika shoko rakanaka. So ini nangu ndinomutsigira ende ndiri kutotiwo vazukuru tisadaro mumasocial media umu, tisasandure mashoko anenge ataurwa nemunhu. Takawanda stereki, unoona misoro yenyaya inenge yakuisiwa, unotovhunduka kuti kondo zvakataurwa necelebrity ningi, kondo zvakataura ndo muri kuona. Why tichidaro? Kungava here kuri kuda kuti nyaya dzedu dzifambe kana kuti kuri kuda kutrenda? Hazvina kunaka nekuti navo vanhu macelebrity, handiti havana klasi yavo vega yekunzi ava vanhu amenoti tingavati vanhu vari kamauka klasi kavo kari special. Aiwa, vanhu vatinongogara navo, handiti zvinotiafekta navo zvinoafekta. Semungotyawo kwaunoita kutaura zvinhu zvisizvo, navo ndokungotyawo kwaunoita, ndosaka muchiona vachinyarara, handiti. So inini ndakutoona kutoti vazukuru neso misoro yedu yakaoma. Macelebrity nyararai, muri right macelebrity. Ndokanga ndambozvitaura mazuva akapera kuti nyararai, zviri right. Ndini umwe wevanhu ndaitoti aiwa macelebrity taurai, but zvimwe zvacho zvinozoitika vataura mazuva akanopidigurwa wotoshaiwa kutoti zviri kuitirwei. Hazvisi right izvozvo vazukuru, handiti. So ndochandangouya nacho chiri kuchema nemuzukuru wangu Sekalas kuti aiwa isusu mukatoona takanyarara inyaya iyoyi yekuti munopidigura mazwi, handiti. Tisataura kwatinenge tisina kuswera wazukuru, tisataura zvatinenge tisina kunzwa, ngatitaurei chokwadi, handiti. Zvinhu zvinovaka upenyu hwevanhu, kwete kungoda kuitaura zvinhu zvinoputsa chete. Aiwa izvozvo sasekuru handizvikurudzire, handikurudzire. Kunyange tichida kutrenda, ngatitrendei nechinhu chechokwadi, kwete kuda kutrenda nekuvisa tusauti spice kumarineta. Aiwa, that is not good. Ndochandangondingoya nacho ndichiti much love.